akangosvika mubva munotengesa munin'ina wake ndobva angonditarise ndakagazva kuti musuri amai venyu pamenyu akafa achikuda honye. Zvino zvanomutukira sisi kuti kwanzi amai wako akafa nenge anzi honye pamhata. Taura tinzwe mazwi mairi chete matwikiro ataurwa naakutaura. Matanzi ndakati panyu penyu mese. Murume wake pakatukana nemurume wake hakuna aipindira, asi nhamba yezhinji anobatanidza sekuru vanotukwa. Inini ndiramai kundotukwa. Amwene chavakatibekera varume vanotukwa, asi handina kana zuva kana hwana tokasimudza murume pasi ndidzosere kana kuripota. Murume wangu anenge ari kubasa, anonangwa uroi, anonangwa chibhari, anoshanda January December nimoni. Ini ndinotoenda ikoko. Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Akutau ndo vatsanangura kuti patisha hamo Mnawi asi Tsitsi naEndru ndo vanokwanisa kuvemo. Alright, zvakanaka. Vakutau, taurai tinzwe zvakaitwa nevaviri ava. Pamusoro imamo. Inini ndofunga ndani makore maviri nehafu kusvika ikoti. Mwana uyu anoti kana achitukana nemurume wake, abva mukutukana nemurume wake, muzukuru wangu, mwana wangu yangu first born. Zvakanaka, musati maenda mberi. Imi muri chii pabraza? Inini ndiri papoti muri chii? Ndingango ndiri manager. Muri manager? Good. Ndozvandiri kurera izvozvo. Ya mungangoti ndingangoti ndiri manager. Sanangurai ndiri manager, ndiri driver wetarakita, ndiri committee member ye7 kana kuti ndini zvakati ndozvandiroda. Chendera zviri mberi takuziva kuti mazuva atiri kuzwa tiri kuwadzwa kubva kuna manager. Ndine makore maviri nehafu kusvika ikoti. Mwana uyu anoti kana atukana nemurume wake, ndikange ndiripo, anotanga apedza kutukana nemurume wake, anobva ati pano pamai venyu mose muripa. Muripo ipapo? Ndiripo ipapo. Muri kunzwa izvi? Ndiri kunzwa izvi. Then ndikati like semwana ndikaiti mboona kuti ndosvika. Ndaona wanyanya kuenderera. Ndofunga ndani makore anokwana kuita maviri nehafu. Vakafa sisi vangu, amai vake. Zvino zvanomutukira sisi kuti kwanzi amai wako akafa nenge anzi honye pamhata. Ini ndichinzwa. Iko zvino ndaneta. Hakuna mwana ari mukomboni asingazivi kuti butawu pano mumwe wapoga poga anotukwa. Zvakanaka. Mazuva muri kutaura ndatsitsi. Handiti? Amai vangu inini anondirwati. Mazuva muri kutaura anobva mukanwa matsitsi. Matsitsi. Tipe mazuva anobva mukanwa maEndru. Enduru musi wapiwa Simon. Enduru akanituka for 1 week. Ndikatotama kumba kumukadzi wangu mudiki, ndikanorara kumusoro kubasa kwangu. Achiti achipinda apa, achienda achituka. Achipinda apa akaita 1 week. Achipiwa Simon, mupurisa uyu achiripo, akatanga kutukirira mupurisa arimo. Achituka zvaanoda kwandiri. Wakauraya vanhu, iwewe ndiwe wakauraya mukadzi wauri kugara naye murume wacho. Akasvikira kubvunzwa nemukadzi wangu kuti ko iwe uri kutaura izvozvo, ko murume wangu wauri kuti akauraya ndiyo nyaya yamuri kutaurirana here? Unonyenga wakadzi wevanhu mukomboni. Imi musingateroere? Handiite, ndina vakadzi vangu 3. Zvakanaka. Ukama huri hwamungatipe pavamutawo pakati paTsitsi naEndru. Vane ukama hupe vaviri ava? Vaviri ava vazukuru kwandiri. Ukama hwavanda kuti mune ukama hupe. Tipei ukama huri pakati paEndru naTsitsi. Murume nemukadzi. Baba Shumu. Ichokwadi kutuka sekuru. Inini nyaya ndikuiramba. Unoiramba uchituki? Kuiramba kwandiri kuita ndikudai so. Inini nyaya yakaitika ndikutendekanisa nemurume wangu. Hatisiri zvatiri kufunda. Ndoda unoiramba kuti
ndeiramba kuti vari kundinyepera ndivatuke. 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 Saka zvavataura zvokunyepa. Handisingazozivo zvangu patina ndivatuke. Wedhira ataura unotondityisa kuridzokeredza. Na ndiri gone kuridzokeredza. Asi iwe ndoti uridzokerere munokudai. Amburinzwa. Wambungoterera. Hanzi unotuka. Wakatanga kutuka sekuru. Kuti mese muri ipapo. Watuka wedhirapo. Unogara kutuka amai vacho. Amai vake pasekuru apo. Nahanzvadzi yavo. Zvese. Mune makamira paipo. Taurire kuti vanomukombo pacho. Mune makamira paipo mune muchituka. Inini pangoni kuparamba. Unenge wakamira pai. Ava vanongosumuka uyozotaura. Inini nyaya sekundoshiya zoti yapinda papi. Ari muno. Vari kutomuno. Hayi mboye witness wacho hayi witness amboye. Uyamba witness. Mese kurwari. Ndikuda kuti mumbotitaurei mazwi ataurwa naakutaura ekutuka. Maviri chete ungoti vati ndinoti zvakati kana kuti ndinoti zvakati. Maviri chete asida akawanda taura tizi. Avataura. Anambochiteeresa zvataura. Hauna kuchiteeresa. Saka wakanyatsorwa zvako kuti haukumva anogara bomba. Kana. Saka uri kurambei. Ngatini akutaura kana vataura vachiti tsitsi akanditi urimbo iwe taura akanditi urimbo taura tinzwe mazwi mairi chete matwikiro ataurwa naakutaura Matanzi ndakati panyupenyu mese. rai chimwe chii Vandabate ipapo. ndopawabata asi vanzwa vachitsanangura vachiti zvinotondiremera kutaura asi iwe muromo wako unangoremera makorokoto endiyazvinde Amboye. Ekuda kuonzwawo. Wandichitira mukadzi vachituka chete. Inini zvangu ndira kudora chokwadi. Zuva ndakamutarisa ndamenini mwana mandini. Enduru ndibamnini. Lydia Chinanga. Lydia Chinanga. Chinanga. Ndizvo. Chinanga. Hakusi kuti ndakanzwa kamwe chete vachituka. Ndini ndakatarisa ndamenini. Ndakatarisa ndibamnini. Hakuna kana kubva kukama kana isisu kuti anotya kana murumbanguru. Pavanotuka rudena nemurume wake. Pakatukana nemurume wake hakuna aipindira. Asi nhamba yezhinji anobatanidza sekuru vanotukwa. Inini ndiramei kundotukwa. Amwene chavakatibekera varume vanotukwa. Asi handina kana zuva kana hwana tokasimudza murume pasi ndidzosere kana kuripota. Murume wangu anenge ari kubasa. Anonanguwa uroi, anonanguwa chibhati, anoshanda January December ndimoni. Ini ndindotoenda ikoko. Hawane nguva yekuya kuzomuona. Asi ndoshamsika achinanguwa uroi. Chatinacho handina pamba. Ivo vane katakisho pasi. Inini ndakangogara ndina chandinacho asi ndinenzi ndakaromba. Sekuru vanotukirwa bereki. Ndinonzva tsitsi. Sekuru vachitukwa vandinenge ndakamira pamba pavanozotuka. Vanofika next nepamba pangu vandogara. Baba maini vangu vati maini vanova vanotuka vakatuka. Vanotuka sekuru vafamba sekuru vanongodarika sungopinda kudarikira kuenda kumba kwavo vasina kavachowedhera wakapindura kuti kamwe chete kakawanda. Vamnini vangu ava ina nhambovanzi vachituka sekuru kana kuti inini vandituke. Asi musi wapiwa mainini Samuel. Vamnini vakakwanisa kutanga panguva iyoyo kutanga kutukirira sekuru. Ende mashoko avataura sekuru ndio yakataurwa naEndini vamnini vanowanda vamnini vangu. Ende musi wa 25 April vakandinga mumba mangu inini china ndakagara nateta. Vakasvika vakanditi vakasvika kupinda padaini vakagara kuhomera padhoo. Zvikanzi iwewe ndori witness wakanyorwa witness iwewe wabuda kuti witnessire chibudira. Ndikati bamnini reke zita imimi kumbotungotuka imimi muri ndimi imimi muchamunongoona kuti mudzimai wenyu. Vakataura zvavo ndakandikandira Samuel. Ndakana basa ndichipepa tasavere chipepa chabana sarapo. Hauna hunhu wazvinzwa. Ndakati bamnini ndakambokutukayo kana wandere kuti munditi handina hunhu. Handikwanise kutuka ni ndakabva kune vanhu.
ndifunga ndinotukwa kakawanda ndinodzwa mashoko akawanda uroyi wese ndinotoudzwa uroyi asi ndinonyarara handikwanisi kuita sei handikwanisi kutaura kuti sikwedu kune hunhu takabva kune vanhu aiwe ndapedza kutaura handizvo zvishuwa uye muroora wangu murume wake ndegurumba mheri but ndinorwadziwa notuka kwanditamenga kwakafundiswa anotuka chititi chimwe chododo chokungedza kudai ameambavabinodizvinzwa taisvika pano musi wakapedzisa achitukwa nainini ndandiri mubhawa remuna wake webatu takagara kwateka kutuka kuti sure maidenya makuru akangosvika mubhawa munotemesa munin'ina wake ndobva angonditarisa ndakagara kuti musuri apa ivenyu panyika menyu akafa achibuda honye zvivana zvekusanganisa zvana zvakauriwa menyu vanga vari adza menyu vanga ri hure kugaripa ini handakudai ndakabva ndaita sei ndakabva ndasimuka ndobva ndatongoendawo kumba ndobva kwasarawo kuti akasekuru apa ndobva ndabuda ndobva ndaenda ndinorwadziwa nezvaanoita ende kuti kana paakandina pacho akapinda mumba mangu inini memukwasha akasvika kuwatua magumbeze pamubhedha pangu inini akakanda panze ndikazochadziwa nevana chinzi yaimone svikuita amai ashikumba kusvika kuona magumbezi ari pachidhaini karedhiyo kangu kupwanya ndobva ndaenda kuna chiyambe ndobva ndaudza ndati onai zvaitwa sei zvaitwa mumba mazvanzi amimeita sei nyararai chete musaite sei musamudaire kana kuita sei murume wangu tarakuma kuso anogara achingotaura kuti mumba mangu inini kana zvokutanzi handisi munhu kuti andiverengewo ambuya angapinde mumba mangu pamubhedha dzakisaka magumbezi kakuita sei kana kuti makadenana yembe kuti katakata panze padhaini saka ndinorwadziwa ndoba akapinda mbamenyi kwawo angaripo akapinda kuroora iye tsitsikaseke akapinda kuroora wenyinini mukadzi weyanzvadzi ndoba apinda mukwasha pakaonana magumbezi matimukwashanga ari anga vasiku zvavo asi paakazouya akasvika achikokota akasvikona magumbezi awaranirwa pamubhedha akazwa pani akazonza iye paakaona magumbezi ari pachidi yakataiwa yasiri pano zvinhu nehembe ndopaakabvunza kuti kwamajoiko chichamboitika zvinhu kudai so vataiwa ndamai ashe vaita sei vadai zvikanzi kuchirudziko mbamako dai parikachidzwa munenge ndiri mumba ndakatozororawo zvangu vaisvika vachiita sei nai murume pesa aronyepa shepard katwanzi vese sanongedza inyadziita muchero uyosokana tichitaura nyadziita muchezvezvi uri kubva muna sekuru mai guru tete aiwa ko magumbezi uyu nai wakambonowarira magumbezi mumba manhingirino madidhi mamaidei kwete nyaya iripo maidei uyu handiti ndiane audio reranzi raita sei rashayika maidei ndiane audio rashayika ane audio rashayika kwaingo ndabvuma kuti kutuka mwana ndakatuka asi audio ndirakosheka asi kuti ndakatuka ndopakatangira nyaya dzacho ipapo ini munhu wandaendesana nemurume wangu neekutete sema ukunywa msura unazogara makati hloko nditete nditete nzadzi yemurume sekure vako vari kuita sekure vako vari kuita isusu nawe kuti makanga matanga kutukwa takumbisa kuisarisa yatakutanga kuti maboraivheke tichikukira kuti inhamo yenyu iyi yekupinda mumba mumukwasha
imini ndimi munonza ambuya. Amai vabereka murume wenyu ndaamai. Nokuti iye zvino kana pakati pari kudiwa mwana kuenda kunoita chikadzamapfiwo anotorwa mwana wenyini uenda kuita chikadzamapfiwo kuna chechawo saka ndimamwe zvinambo yeti makanopinda mumba momukwasha mukawaranira. Hasha dzenyu dzekuwaranira pagubhedhe chigumbu here chekuti ukurarire pagubhedhe usingarare neni? Amba mawanda kupinda. Ina ndamboze kumaurana kupinda. Mumba ndakupinda. Ndakubvunzai. Ndizvere mukati sekureva kwaruziva. Nokuti kana Jesu chaya akatobvunzawo kudaro. Handiti? Akabvunzwa akati sekureva kwaruziva. Imimo ndezvamapindira kuchiita mati sekureva kwaruziva. Saka kana vazvireva kuti ime mukapinda mumba mukanowaranira pakupedza iye mhosva yakazvimirira. Asi mumba mawanda kupinda. Ndati iyo indausa. Inini patakatonidzana nditi vakatonisiya ndiri kumba temza vakazosvika vachipopotera vachirova vanhu vachipopotera vanhu. Alright, so vaipopotera vanhu iwewe wakaita sei? Ini handisipo. Wanga usipo? Kwawakaenda kunowanikwa uri kunde? Ini ndatera afa. Kupi? Kwawanga wadzika kwapami. Saka pakati pini nemurume hapana akambotuka? Toda kuti imwe munotaura chokwadi. Pakati pako zvino nemurume wako hapana akambobuditsa mazwi? Panguva iyoyo hapana. Asi panguva iyo nekuti zvakaitika ayo ndopanoda panguva iyoyo hapana akambobuditsa mazwi. Yakazobuda panguva ipi pana? Mazwi akabuda kumashure. Yanga yekuti chii? Mazwi aya tete vakauya takagara mugazepo nanabashi ndokubva vasvika zvikanzi mukadzi wako yanondirwadza nekuda kwekuti anohura usipo oenda kubasa. Bashi vabva vati saka imi munosara muchiura kana ndaenda kupi kana ndaenda kubasa. Bashi tee midzodzi ndipo vakabva vatanga kuita sei kundirwisa. Tete vabva vapindira vachirova inini. Patemudza vairova inini ndofunga kamwana kangu kakabva katoenda kachikatombatani kadonobata tete vachindinza musoro. Indopa ndakazobuda ndichiteera. Ngatifambe tese uchizorora mazwi akabuda ekutuka yanga iri kuti chii? Tete pavakatanga kutuka vakanditi panyo pako saka uina ame vanokona. Ndevapi tete? Ini bva ndapindura ndakati vangu ndinawo vari inini vangu ndinawo ndikuvawo nazviri nani nepi venyu. Inini ndiri nani vangu ndiri kuvaona nepe venyu. Ndakudzosera tete vatuka panyo paamai vangu. Ndakati zviri nani vangu ndiri kuvaona vapenyu nevenyu. Saka papa ndiri kudzoka pakutaura kwamaita pamataka kubvunza tuchisi pabvunzo kuti ndabvunza indinoita kuti pane kutuka here mazwi akutuka yamakabvunza ukati akutuka tisi kana tichibvunza tinichidai hatiri kudzvinyiriramo toda munhu avanotaurira achitora mafemu achizororera handiti mwana pade kukwidza hasha panoda unyoro kunyatsofungidzisa mazwi aunenge wataura. Patabvunza kuti pane akatuka here mese maramba kuti yatitengesa tiyapinda tiri kutanga tiri kufamba nezwi rekuti kutuka ndouyiwo kwauri iwewo ukatuka uchitichi auna kutuka kokutaura ukataura uchitichi kutaura kwandakaita ndaitwa kubvunza kusamoni rauya ndire chii zita rangu rinopinda papi ndopasho kwandakabvunza siku hauna kubvira wambotuka hausi kuti handina kutibataidza nyaya naiti unozoona kunzi kutuka here kuita sei kungotaura zvisinganzwisani nemunhu kutaura zvisinganzwisani nemunhu
singanzwisani saka pawakatambira samoni wakataura zvisinganzwisani nini pawakatambira samoni ndakwati sekuru nini mutamidza samoni munzira samoni zita rangu rapinda papi nenyaya yacho ndeyeyi chete wabvanyara ndizvo zvandakataura ndobva wanyarara here kutaura zvinowanzobva ndakatongovaonesawo ndichivatsiurawo saka ini ndazokangana ndaka ndikazozviritinde spageti ndopa ndakadzoka ndakangorenga tuka zvakavamana natava kuti vakazodzoka nedhe ndinaagomboderi ndakasvika kupa tsitsi naimosvo ndisanangwari ndakati konini kodhiri nemakazotuka sei akambotanga achanga kurambara okazoti vandazvandazvanga kumuonesawo kuti muzeezi unogorokupara nemhosva pamusoro pechipeikomhosva ende zvo akadaira akanzwisisa sekutsunomana ndamuita but kutuka kwenoona hakuna kuvhira kwamiri vese mupenukati ndakavaudza infact mambo vanhu havanomatomuvara ndoona panguva yavanenge vanovaipai ndinonguva yavanodedza zvikontrola ndiani nani vanhu vacho tsitsi ani tsitsi kaseke anoita sei anomwa doro tumba nguva yake zhinji anogara akatapa ndizvo here tsitsi kunwa ndionwa bhata ndigare ndakadhakwa unogara wakaita sei pane pekuti munhu angangogara akadhakwa kunwa ndinonwa ndati unonwa doro rudzii masupa masupa unonwa mangani pazuva kana 2-3 supa inodhaka saka kutuka kwacho kunozobva papi asi kuzoziva ivo kutaura kwavari kuita unoyeuka zvinhu chinhu kana chaunenge mazwi aunenge waitaura unoyayeuka here pakapera 2 hours unoyeuka saka pauri kuyeuka mazwi yapi musomo mukutaura mai alani uchiti makaya muchindibvudza nebasha ndakaudza kuti nausiku ndini ndiri kukubvunza taurai namama ndati unoyeuka mazwi yapi kubvira pese pakutanga kumwambiro yakuti mazwi yako yaukataura unoyayeuka yandoziva ndichitaurire chinoita nechekuti ndogona kutoziva kuti ndozvandakuedza kutaura kuti lese indotengesa ndotogona kuziva kuti nezuro ndikatosiya chenji yemunhu ndotozviziva ndiri kureva pakutuka apa kuti unoziva here kuti pazuva unotuka makangani kana kuti unoyeuka here mazwi yevanhu vanotaura navo auyeuka handina munhu andinichimbotuka everyday asi paunotuka pacho zvinenge zvakaita sei pakutuka chinoitika ndechekuti mumwe munhu anogona kutanga kundituka ndomudzosera zvikafanana nekuti tete handiti vanoti kana ivo vakadhakwa vanonwa futi vakadhakwa vanogona kudarika nepamba pepe vachituka vanonwa doro rakaita sei vangazvipindurire vega ndio wadau masupa iwayo masupa ndiye anokudhaka imezi ndio pamutanga kutuka ndizvo masupa kana manwa mese ndipo pamunotanga kutukana ndizvo here kwete futi saka unotanga kutukana manwa doro ripi munotanga kutukana mana doro ripi ndibetserewo mwanangu paunotanga iwo kutuka unenge mana doro ripi masupa masupa okay kumurume wako uyo anombotuka zvokuzotuka sekuru ini nangu vanzi kutuka mubvunzo ausati wambomudza achituka musi uri kutaura namai ava painzi akatuka iwe wakanzwei pacho iwewe wakambomudza ndikubvunza iwe indandabuda ndandaenda kumwe murume wako indandabuda ndandaenda kumwe kutuka kwakaita ndakukunzwa mirira tinzi kubvira pakatanga kugarisana ausati wambomudza apa kututuka anombotuka kuna munhu asingatuki hakuna munhu asingatuki saka ndopandikubvunza kuti anotuka pamubazi anenge adyei paanotuka pacho ndopandikuda kutsvaka
Iyo unotuka vanhu kutuka kwaanoita kazhinji inyaya yekuti inini naiye takanetsana handiti vanhu vanobva vapindira ndanetsana inini nani tichitukanana tiri tega tega pasina kuti hanzi mumwe munhu zvikafanana nenyayo yatete handitika tete vakauya vakamuudza uyu zvanzi inini ndirurisira nchihura vaenda kupi vaenda kubasa uyu ndopa akabva atanga kuita sei paabva atanga kundirwisa nekunituka tete wabva atanga kunituka nekuzorwisa vanhu ukambomwiswa kurwisa munonetsana muchita sei kutorwa chaiko chaiko uchikanga zvibagero munenge muchirwa ikuru wako kuita sei uchirowa kune shango hauna kokutuka unotuka mazwi yakaita siyana kupopotedzana manje unoyeuka mazwi anobuda munhu kana vachipopotedzana sekubvunza kusimisira uchigura nchenda kubasa saizvozvo zvinangorara mutauro murume uyu ndinokuona uine mhosva yokuti wewe unokanganwa zvinhu zvaunoita uyezve iwe uri munhu asingayeuke zvaanenge abva mukuita saka kana usingayeuke zvaanenge wabva mukuita ungazeyeuka sei kuti hauna kutuka ungazeyeuka sei kuti iwe hauna kutuka kana zvimwe zvichizviita uchikangana ungazeyeuka sei panonetsa saka tikati isisu kutuka kuri kutaurwa uku unotuka nokuti memori yako chaiyo yatadza kuyeuka mazwi aunenge wabva mukuta saka kureva kuti kupopotedzana wataura wega kuti munondorovana une vanhu neakadzi vana vangani 5 muchitukana tuvana tuchiona tuchinzwa ndaitsvaga tuvana tusina hunhu kuti mazwi ekutuka tunokopera kubva kuna anani ndaona nhasi kuti tunoyakopa kubva kuvabereki pakaita sei nokuti mazwi anenge uchitaura tuvana tunenge tuchikopa ndiro tuvana tuyoita kuti kana tifamba musaidiko kana kupfekenura achitaura zvese zvauri nokuti kanoziva kuti aya mazwi ndiyo anotaura nababa naamai mumba mavo saka imimi mune nyaya yekutuka ichokwadi nokuti memeri kufunga kwenyu munombokanganwa rodhi yamunobuda nayo kana kuti yamunofamba nayo naye avachiita kwa sekurachadzamai avati chidzokera kuti sekurachadzamai uzoti kupara mhosva uku unoziva izvozvo ndo amai vako unoziziva uzoti kupara mhosva huru yekuti hamene kuti munoiripa nei unoziziva izvozvo asi vatisikatsekura ndakuwatuka ndati unoziziva here iwo tanguwatendera mukadzi wako kupfekenura asekura kutuka amai auzoti kupfekenura asekura iwo nokuritivi mukadzi wako nokuritivi muchituka asekuru zvinoita izvozvo pachivanhu pedu asekuru avatukwe ndivo amai vako ndivo vanokubatsira mumatambudziko anokuwira iwo tanga kuvatuka uri murudzi waikweyo unobva ku ndomamunoswera muchitukana ikoko mwana wahoka chatsi wewe womasawo nai asi ndizvo zvinoita vanhu kumozambika vakadaro agonawo kudzikama kumukadzi wako ndoko pamusana uri muzisiruke
urudzwa ine urudziripi butakura ndizvo ndakunyatsonzwa kuti ako cherubhuripi Lera soko chaiwo kutaura zvaunutaura izvi appreciate takanetsana mashure hai mazuva kufanira girini mazuva kakunangwana mangu nemhuri yangu zivai kuti munhu ane kutumba nombe yake yaakatenga ndimo makatumba nomwana wamakazvara zivai kuti munhu anotumba nombe yake yakatenga matumba nomwana nyawa ndakazvara yapfuga mtendera kuseri zvinoponesa vana vako usakungoti tiri kukumanikidza zvinoponesa vana vako watogwana dare rinokukumbirisa ruregerero panokuya dzangozi chinyatsotaurawo semunhu ari kukumbira ruregerero rwakakura kutsika dzedu dzechivanhu muroora kana kuti ambuya havagone kuenda kunopinda mubhedhumu remukwasha vachirasa nyuki kana mablankets imhosva iyoyo. Saka naizvozvo pazvinyadzi zviripo mukati mekurarama munyika ino handizvide, kunyange ndanzwa kuti pane tsika dzinoitwa kune dzimwe nyikawo dzinenge dzakapfumuka
muno mangu handidzive mutombo wemuno mangu munyika kuita zvakapfumuka kudaro kutuka kuroverana sekuru akamamara ndimi manga muchida kuripwa chii mbudzi mbudzi kuna sekuru ndizvo mbudzi mbiri mbudzi mbiri kune vanhu vese vakanga varipo vanobatanidzwa pakutuka ndevari muno kune vamwe vati mawitness yayauya ndinoda kuti munochengetedza mucompound handidi kutuka mbudzi mwechete penalty munyika mangu kudzidzisa unhu hwakaipa tsika seurombo kundoripa mombe nembudzi unoite basa uri gadi ndovanochengedzedza mutemo nekudzivirira ruzha nenoise ndo wakasunga vangani tanga kuzosunga iweyo ausokuchengeta pavo 21 days kureva kuti pa21 days unenge wafanira wapedza kana pane zvinenge zvanetsa unofonera kulocal office uchitaura kuti mubhadhira sei ivi munozobvunza office kuti zvinhu zvenyu zvamareva zvauya handidika then mumusha mese imomo ndivabereki vacho murimo zvinyandzo matukiro yakaita saiwa ndiri kuti handisikuda kuyanzva apa ndachaja combined iwewe ndiwe baba wewe uye mukadzi wangu kureva kuti ndimi zvinobva kuri vaviri mwende munorongekana kana magona kuratidza tsika yakanaka vanhu vazoya kuzokupupura kana vachinja unhu wavo munaya kuzonditaurira ani mazvizvo ndinozotsvaga chekuvapa chipo chekuti makugona kana kuvapa mombe yavo dhoro kuti vave vanhu mukati memunhu ine vana vanga 5 mambuya mai vangu ndiri kutotsvaga munhu wandingape chigaro chekuti anopota dzidzisa vana vaduku ava hunhu netsika saka iwewe kupembi uyu ndiye anenge akudzidzisa vana vese vari kuita musikana uyu ndikuda muwe mucommittee of 7 mwesaka committee paritivi kana chazouya pandiri kuita mavillage assembly ndinenge ndakubvunza nadzidzi kuti vana vaduku vese vaya vari kutsika dzavo dzakamira sei wanzwa tsitsi
mukomiti ndiwo uchamira kuchengetedza umwe netsika iwewe tsitsi kana wagona uchakupa chipo chako